pamusoro changamire ndakabva pano gore rapera ndonzi Elizabeth Mwatse Mukunda Mwatse ndakazvarwa Mwatse ndahangu widow ndakabva pano gore rapera exactly gore rapera muna January mambo waresolve case yemusha wambuya wangu yatakakura tichienda semazukuru tisina musha baba wasolva kare kwaHonde nezvaiitikawo zvaisha zvakaofadzaba wakasazongobodzoka handichaendi mberi nenyaya yachoba asi ndiyo ndakawira zvikanzi wabva pano enda waofenze wanzwa stories yangu yandataura neyasabhuku wanga apa muwakidzani wangu munda iwoyo ambonditi uri kundipa ndazoenda kobhara twanga ati ndibhadhare vachinja pfungwa akati kwete yachi neighbor yangu ndozvakazvandunza kuno gore rapera saka ndakafara ndikaenda kofenza asi fenzi iyoyo yandisimudzira zvitsvuku but handiyo nyaya ndafambira ba fenzi yapinda mugoronga fenzi yaita soba ndati handisi kupinda nyaya yefenzi ba nyaya ndakandataura mambo wanditi musha wenyu musha haupi umwe munhu bangoti paita gore kana mairi in fact pambuya upa paita less than gore pafa munhu wacho ndandatoti panani ndakapo reasonable period yekuti ndisabva wanga ndine mbaya kuda mushaba handiti ndozi munhu afawo panopera gore ndisati rapera izvi zvaitika izvo kutoti musha unonga wanga wadini watotaimirwa kare neneighbor but ndati handi nyaya yemusha yatapindira ndapindira nyaya yeminda because mambo wanditi musha chienda ndakati asi minda yacho yanzi yapuwa muzukuru wasabhuku mwana wehanzvadzi yasabhuku mambo wakanditi minda unozodzokazve asi ine ndadzoka koripota kuna ishe zvaitika mudare musi wacho ngoti ndakanzi kwanzi ndaudzwa nemahonga ndo zvaitika saka ndakakwira bhazi kubva kuHarare ndikuenda koripota nyaya ndiri kufunga kuti sabhuku zvendandinaye mukoti uchaoripota but ndeproblem yekuita roundabout nditi hanzi tauti gagaga saka ndakakwira bhazi ndikaoripota kuti ndo zvaitika saka yaminda ndakafunga kuti zvemambo wati mushange wedu iwo musha wakapiwa uchizopiwa minda line yemunharaunda medu handiti inoti mbuya wangu number 1 iwo ndiri muzukuru wawo number 2 muwakidzani wanga apuwa pedu number 3 wamwewo number 4 tese imomo tine minda dziri kure because pakaita pagomo ndikona kuti makomo apera opera but that's a different story handiti but pakaita pagomo saka tapuwa minda kumwe mbuya wangu wanowawo apa muwakidzani uri apa wese mulaini muna wanedzawo minda uko right iyo background chete iyo saka ndabva pano ndakafunga kuti hazvisisiri necessary pakudzokerera minda handifari pakuenda mumatare handiti handimbozvifariri zvachose saka ndandifunga kuti pamwe tichaavoida nyaya yedare yekuti zvajeka musha wanga uine minda yayo saka ndakazi ndidzokezve uri pamunda wacho asi kudaba kucooperata paubva kuHarare at my expense ndichienda kwaHonde tichiti tisangane kuma12 ndakwira bhazi haana unge aripo boy asi mambo ndandautaura kuti no ishe confusion ishe ndandautaura kuti mambo wakati panyaya yeminda unozodzoka ndo ndakazvimenshana last words tabva munomo kuti asi minda yange yatorwa ishe wakabvira kuti unozodzoka saka mambo wangu ishe wangu watozviziva saka uyu anonoka kuuya handiti ndabva kuHarare ndichimirira about 4 hours pandandabva padare raishe wanga uruziva kuti ndichadzoka kwamambo ngoti wanga urutamba neni uchinditi roundabout ndabva kuHarare handisipoba ndichasvika ndaapadhuze 30 minutes later ndaakutosvika 2 hours later ndaapo handinabva kurandi kwaHonde even though imba yanga yapo yanga isati yapera mafloors ndaakuenda 500 meters away ndopaakazofona mujaha uyu ndauya ndikati ndaruziva yangu kuti wanga uri around uye chawandidzotsa kuti ndichidzoke zvinezvi uri uchiziva ungaruziva kuti from here ndikudzoka kwamambo kochema nyaya yeminda yangu ndakadzoka hangu ngondo zvina ndafambira kubva kuHarare nditaure nyaya yeminda mujaha babawa anonzi Shingi Dube muzukuru kasahumani saka handisiri sure kuti anoshandisa surname ipiba
anonga anonzi shingi dhubesa woman uchazvisaurira ega but mai wake hanzvadzi yasabuku sawoman yeminda tatosvika because tadzoka ndiripo papakazara apo vanhu vane zvavafambira dare raka code got cleared yakabviswa vanhu vese kuti tichisare nina shingo wacho naona mwasango wakawanda wasahumani wechirume wanga akanitenderedza adedi takuchitaura nyaya nemwana akubvunzwa ini ndamuti paminda pangu ibva pachiri pafoni manje asi pendakamuona mwana moyo wangu wakachinja wekumhuri kwedu wanga watoti aiwa zvekane munhu awo akaunochigara ndikati ko inini zvendaruzi ndisiye imba yakawakwa ndidarike nepo ndichiona nemango dzandaidya ndiri mudiki ndidarike nepo ndaiswa kugomo kuri so inaccessible kusina nemvura ndichizi unozogona kuturura marata unogona kutora mabricks munhu wacho iye wacho ari paminda unogona kuita the same ndari 69 years old nda 70 years zvinezvi gore 13 January I turned 70 so at 69 kana chembere 69 iri okay kuti isiye mushowa wakwa and incidentally he was one of the builders nasabuku wake weimba iyo yendanda kuzindisiye but ndataurika I digress saka ndakati munhu wacho iyena unodaro but pandakaona mwana wemusi wacho mwoyo wangu wakabva wachinja why ndinowana uri sort of age yake kana zero radai ratoonawo imba netuma young children twainatwo ndakaona kuti handikarabiwa ndine mwoyo wakadaro even though my members efamily angati nditi kare aiwazve munhu awo kamuchabvisiba I try to remind them kuti ko inini ndandisizi ndisiye here apo ndichienda zvine zvakasiyanei nomwe munhu saka dai papa nechembe remunhu ipapoka mwoyo wangu wanga usizochinja asi pandakamuona ndakabva ndati aiwa no it's okay mwoyo wakachinja ndikati mwana waibva achidaidzwa ndimutaura kuti ndakatendedzwa nanasaumani hopo ndiri ndega saka mwana uyu nearrogance yake kondibvunza manje saka maamudodei ndikamuti ndikakuudza zvandiri kuda ungazvigona here ndogona kuti pack up your things in 24 hours ubve paminda yangu unozvigona here handigoni saka ndikati bheta iwewe zveminda yabvumauti ngeyangu undikumbire zvauri kuda might be easier for you to do kundikumbira inini pane iwe undibvunza kuti ndiri kudei unoda kugara padzimba ndikati it's okay mwoyo wangu ndamutaurira wanga wachinja kani ndikaona kuti mwana mudoko saka zvazwaro zvikazi manje saka unopawo mwana ndiishe uyu unopawo mwana pekuti huku dzake dzisotsvare handiti because minda dzake dziri first 2 madhunduru the rest iminda mwana asotsvare huku dzake munoziva madairiro ndakaita ndakati ndinoisa fence kaisa diamond mesh hapana huku inodarikapo bvukuseka wanasa umwana wayo wese ngei wakaseka ndandotadza meaning yawo yanga yaise kuti ndipe mwana pekutsvara huku dzake give him a bit of land to actually arime ndozvaunga uchimina anditi saka ainauziwepera pamusi wacho tati supposed kuzochidiscasa kuti pekuti huku dzitsvare papa tinochizopatangira papi sadly pane 3 madhunduru anga atutsirwa mbuya wangu ende andaudzwa kuti vanzi apuwawo umwe munhu handamuona munhu wacho handauzviziya ende handati kuda pakuti nditange imwe hondo nemunhu wacho anga aruzi uri kushandapo ndakatosekwa neiyo anga aripo achiti pasi muri kutya zita ndikati hama yangu handisi kutya zita ini ndotya manyepo nechokwadi chandisi kuda handina kuya kuita hondo nevanhu basa saka ndikati uku ndiri kunetsana nauyu uku maunonetsanezve nemunhu ndiko chaiko kwandiri mukomo pane nyanda ndandati munhu wacho uyo kana ari kuti ngedzake minda unochichengeta hake asi shingi ndizvozvo ndandati uyo akandipawo dhunduru rimwe ranyedurwa saidi redzasi uyu ndobvira mupawo fu dhunduru rehuku dzake kuti dzitsvare ndo pane nyaya but handinapo chinzwa izviri kuitika tati tichaexplaina handiti ndakaenda pamba pavo tichiti chibvumirana kuti unocheta papi nepapi ndikaona vana varipo ndikavatsarangura ndikuya kuona mai nababa ndakaramba chinzvengwa for the whole year till kurima kwapo ndikati wasarime batisati abvumirana ndione dhundu rekutanga ratova nechibage then rechi2 etc etc then ndachiti hangu alright
une mamessages ari pafoni pake ndanditi usabva wadada uchidaro ngoti ndandi kuda kuti titaurirane ndomupawo pehuku dzake kutsvara pacho. Unoziva here kuti madhundu ese akarima nekwaasati arima for the past 4 years anga ine bundo raita so ndikati regai ndichirimewo. Ndikamubvunza kuti saka unokoda ndibve kuHarare here uchisondipawo chekudya zvoruramba ndirime paminda. So ndanatumira munhu wekundirimirawo akadzingwa. Umwe wacho akati handiendi yoba because ndinotyawo. Ndikabheta muridzi azviendere handiti kwakuenda rimeremeka gombo kangu pasina nekurima kwese wapedza kurima pasina nemborimwa ndati rimei from year to year kwakuona message yapinda dzimwe sisi adairi ndati vanhu vakabva adaira siyana nezvamuri kuita. Saka inini muridzi wemina ndakateerera samusha ndikasiyana nezvandandichiita. Dai ndiri murume ndinoziva kuti waiti kwazi uri kufunga kuti ndiani mundange wangu ndinoda kurima iwo ndiri kwazi siyanai nazvo wairwa handiti. But not only do I not want war, ndari nyararo. Izvo wanga ine murume wekufunga kuti kwazi bendangamuti ana paino zvorutsvaga uchazviona wafunga ndiri mumanyika kuti kwazi ndichaona namaenza kwaita mvura handiti ndo zvinotaurwa kuti wazinotumira namheni. Ndakamuudza kuti kwete handizvo zvandiri kutaura ba. Ndakamuudza kuti kwete handizvo zviri kutaura ba. By uchazviona it means kuti tikatenda pamberi pamambo chokwadi chacho chichibuda pamwe you might get embarrassed handiti. Saka ndapedza nazvo ndozvanzwa ndizotsa pano ndanyimwa munda yese completely. Minda yangu shewe minda ndandikuya kuprayer later nokutaura background. Uyu shingi uyu but that's another example. It's okay. Yeah, it's okay. Alright. What is the position? Yes or no? Semena handina kutora minda yako. Munda ndakaupuhwa na Monica Shingirai Dube. Monica Mhaka. Monica Mhaka ndere. Ndidzoma mukunda yapadzoma. Wakashaiva. Monica Zoma kwa mushapi mbona zvakambe. Pamatengo Mbuya wangu akarogwa pamatengo asi vari Zoma na Matengo, where is the relationship? Zoma na Matengo ugama wacho uri papi ukuthi Zoma anokwanisa kupa minda yako Matengo. Yopindura iwe aina handitoziva. Hayi kana usikazivi saka chipa paminda yako Matengo enda kwaZoma. ipapo Minda pamusoro mama. Minda haisi yekwamatengo. Minda ndeyekwaZoma. Iwe wakapiwa umuntu. Saka it's not your duty. Ukuthi taura ownership. Isusu teta kuti akakupa Zoma uyu neari kukontesta kuti mundande wangu ndo wari tu watodaiwa kuti tichemene kuti mundande wangu iwe wakatumirawo wozo wakatongopiwawo iwe wakapiwa nemunhu ari kuclaim kuti ndepake. And then there's another person ari kucomplainant ari kuti aiwa pawakapiwa basi pani pemunhu akakupa ndepake ndokunyeri kuchiti iwe waona problem yekupiwa. Inini achindipa ndakaendawo kwaSabu. Sabu anoziverera shamwa. Don't be defensive. Ukaita defensive kwa batsiki. Sabu normally are in charge of vacant land. Kana nduti vacant land, iland isina munhu, pasina munhu, sango pasina munhu. But as long as atopa munhu pasango ipapo pane munhu iyeye ndiye hai in charge nepanzvimbo ipo papati pasango ipapo Sabu atobuda muequation. But when there is a dispute or an issue panzvimbo iyoyo, then Sabu comes in as the traditional head kubatsira kuti kukuyananisai. Ndosaka zvini Sabu haatongi nyaya anoyananisa. Kana mauda kutongwa nyaya inotangira paprimary court paheadman ndo panotanga kutongwa nyaya. Urikuzvizvidza kuti rashinga right. Saka ini ndoti ishi yangu ndikuti kweso kuti vanhu vakazoenda kwaSabhuku ndakazoenda kwani kweso handiko kune basa nyaya iri pekuti pawakapiwa ndepaani wani akakupa ndiye here the rightful person aifanira kukupa
kana kuti kwete. Ipo ndopadinya. Ndiye the right person. Iwewe hauzvizivi because pane umwe ariko alija the same. Saka isusu basa redu sedare kuti wairiwa ari kuclaima tione kuti muridzi arikaona shingi arikaona zvotaura shingi kuti chandiri kutaura haisiri basa rako iwewe. Ati iwewe you are just a beneficiary from a deal. Ati asi muridzi deal arichi ona zvotaura wazvizwa here shingi zvandiri kutaura ndati iwewe wakatengeserwa nani naMonica Dzoma. Anditi ndikati isusu manje nyaya iripo ndeyekuti pane wekwamatingo ari kuti pawakatengeserwa naMonica Dzoma handi pakeba ndepa uruzairura. Saka isusu nyaya yamunomu yaya kuti isusu dare rino iri richiti pakati paDzoma nani namatingo muridzi wenzvimbo ndiani? Muridzi wenzvimbo ndiani mariramiro ekupa munhu waanoda kudii ada kupa. Wazva zvinoizvozva handidi kuti iwe une mhosva, handina kuti iwe une mhosva. Ai iwe wakadiwo wakairwa mari ukapiwa handizvo. Asi nyaya iripo ndeyekuti akakudyira mari akakupa ndiye here aifanira kudya mari, ndiye here aifanira kukupa. Ndopane nyaya chete mudare rine ndozvanoda kuti tarisire. Ndosaka tabvunza kuti aiwa even mudare muno iwewe haufaniri kunga kuti muno mudare anofanira kugara muno mudare ndiMonica Dzoma namatingo so that umwe naumwe aprove beyond reasonable doubt kuti nzvimbo yatakapa shingi ndeyapa. Nyaya yacho iwe hauna nyaya gara upasi Dzoma aripi musikana yawataura? Monica ye aripi? Monica kashaida. Monica kashaida. Akaunda kuna witness ngeke babalende. Kwa wote witness zakafa. Witness zakafa. Hapana kwa wote wapeta witness. Hakuna. Witness sasa kwa kudaka. Kana ndinga kupesa. Hata weChirungu kana bedi. Tautozizia. Whatever. Muridzi wenyaya isaidha ari bedridden. Pfungwa dzake hadzinomira zvakanaka kana kuti akafa. Zvitatu izvo ndo maissues ari kubva kwaondepa. Saka taakuzviziva izvo. Saka taakuzviziva. Saka ndosandoda kuti kana mati akafa akakarorwa here? Angakarorwa. Akarorwa kupi? Kwamhaka. Ndokubva azokafumba. Kwani kwaDzoma. Asaka kwaDzoma kuna nababa. Vana baba vakaDzoma ndio tikatomuentertaina. Ndio watikatomuentertaina kuti tizwe because already iye musikana angasitorina rights yekumutengesera ina nababa Dzoma waripo kana lendi yanga iri kwaDzoma. But mambo 2 minutes chete chingandibvumira. Mwana yezvirikudzwa kuti uyu munhu akaroorwa handisi akabva kumurume akauya wodzoka kumusha handisi asvika kumusha wosvika wotengesa lendi yana baba asi pamusha pana nababa. Dzana Dzoma aiwa inazoda nhamba ndoda munhu toda munhu anotipa maanza ndonyaya ticheti isi toda munhu anotipa maanza noti nhamba haitauri chiro. Kana iwo vana Dzoma wacho vari kuzviziva kuti nyaya iri kukoti nhasi ndiye hanzadzi yavo yakafa, why are they not here? Takavafonera tichitaura navo ivo vakati kana masvika munozotifonera. Ini ndichite basa rekuvafonera
iwo wakakosha maningi ni ndau yakudare iwo hawauiwa wakakosha maningi ndiri munokudare ndadi ikaita dare iri virtual ndiri kumba kwangu dai ndikutonga iti kumba kwangu totowati wahiwa shamwari wabuda umu usikatotori kumba kwangu asi ndau yemu asi iwo uchida kuti iwo ndiwafonera asi iwo ndiwo atengesi. How do I know? How do you know that is the song? I want to no. You need that Zuma ngauye atsanangure zvanodii zvanoziva kuti lendi iyoyi yakazoita end up yamaoko aMartha newe then sabhuku handisi pakaita transaction sabhuku aripo ndiye here akanga aripo sabhuku wacho ndisekuru wako saka he is conflicted. I don't want to see him here. He's rushing. He's also no mutotonga nyaya titonge vanhu. Haisikotonga nyaya titonge vanhu. Zvotowena Mbuya nasekuru kana chi inini Mbuya wangu chaiye kamuchira wato wakachema muno akatatsa James here Mbuya inyaya yesori. After totenga kutabuda mukoti kokutoti Mbuya ndipo batiwe hukumu yomba. Mugeze msodzi. Kaji kana waya munomo ya munyaya. Hatina kuya ukama. Kana uda zwe Mbuya unoya kumbao. Ndo kune tea nemasamba neshuga yana Mbuya nemapoto. Not muno mune vanhu vane nyaya dzavo dzinoda kubatsirwa chete saka iwewe shamwari ita kuti vamadzoma wauya musi wechingani sande ndizvo here iti vani chirini sande yazava saka 31 vanadzoma wauya because pasina vanadzoma hakuna vati kuenda vamwese mukataura muda vanadzoma kana uri kutaura uri dzoma kana uri kutaura uri dzoma uri dzome no imi ndimani kana uri maizvi ndimuri pamuda saka ndinobhadharawo here mari ndima muri pamuda yesamoni kana ndinoteerawo samoni yemwana wangu ndima muri pane mwana andikari kubenyi mwana ndiye akapiwa mwana wangu alright anyway kasangana kuswa 31 tiri kuda vanadzoma pasina vanadzoma nyaya yedu yefamily